uchakura. Pane kukura panyama, kuita kukura paupenyu. Saka ndinozviona zvakanaka kuti ndikudzidzise chinhu chinonzi kukura. Kukura hazvisi chinhu chikuru, kukura chinhu chidiki. Because haukwanisi kukura usina muvengi, haukwanisi kukura usina vanoshora, haukwanisi kukura usina vanokudzikisira, haukwanisi kukura usingasangana nemaproblems. So zvotibatsira kuti tinofanira kugara takakudzidzisai kuti mukukura muchisangana nazvo. Asi kune answer imwe chete inoanswer maproblems ese, ninoanswer vavengi vese, ninoanswer zvese zvingadai zvinetsa. Ukaona une vavengi, kauti une vanhu vanokuvenga, kauti une vanhu vasingafariri success yako, uchiti ukataura vanokuti zvawataura zviti, ukapawo kana zano, vati zano rako haritoite, hai udai watonyarara zvako, chero richiita vanongoti hariite. Ukaona munhu achikurambidza nzira yaurikufamba nayo uchiziva kuti iyi nzira ndiyo yekunobudirira, bvuma zvaari kutaura kuti zvamutaura chokwadi, iite nzira iyoyo, iwe ubva waita, angozoona waita sei. Ukaona munhu wekuti chero iye uchikataura naye anenge akatsama, musekerere. Ukaona muvengi wako, musekerere. Ukaona munhu asingakudi, mude kudare extend yaari kufungidzira kuti iye achaisvika, iwe darika kumuda. Iwe chinatsoziva kuti munhu haandidi, iye achizviziva kuti iwe unozviziva kuti iwe haakudi, iwe mude. Vanhu vasingakufariri vafarire. Vanofanira kuona iwe uchivafarira, ivo vasingakufariri. Ndiko kunonzi kukura. Ukaona uchinzi iwe ukataurwa, wototora banga, wakutomada kumhanya, yada kuti unomuona, ina ndinganzi arwerini, hausati wakura. Unofanira kukura. Tora time. Ndosa uchiona vanhu vachipondana, vanhu vachiurayana, vanhu vachiitana sei, inyaya dzekusakura. Vanenge vasina kukura vanhu ivavo. Bozi munhu iye anongoti akangonzwa nyaya, akutomhanya kuti ina angandidaro, inini manje inini hada kunomuratidza kuti ndidai. Haugoni kurarama usingatauri. Haugoni kurarama usingavhiringidzwi. Kuna vanhu vasangana nemaproblems ekutizwa nevarume, ekutizwa nemadzimai. Vanhu ivavo maproblems iyayo zvinhu zvinofanira